Oh, daddy. What is he? What is gonna say? Bangu magasa kubu Amazon. Bangu, same rangu. Imareba una update. Mnamza update. Batauri le. Anonza update. Pa. Update kudadirwa. Ashaina. Saka muda kumbomutaurira kuti pa. Chimbomutaurira Mtaurire. Same is mana wila yake ngoze manage. Ngada. Hai ngada. Sana mokwa dora monyatso taura ndosokwa taura ndokwa rimwe dora chitau chimapedzera. Eso. Ndingura pita manje. Trapita. Ba inatse. Ndingura pita manje. Ida ndakura kulungwaza semuntu. Ndikuru Saka muri. Ara pita manje. Nani. Ndogare kabasa ndamutsa. Saka wani. Mchiri makasimba deti. Mauda pepa chete. Mama enda umbeni. Kuma baby manje. So. Yeah. Simuza. Semboga pa. Semboga. Pa. Era kutimwako. Piano pamberi. Semboga. Kwa ubeti na Bura kunaya ka inobva yatonaya ka mari yabake yanobaka uya nemoto uyamira iteti gara iteti mafambire moto Adwa mbura kunaya Itoda ubetwa tabasi abeta tabasa kunaya Mana mafrani pakeja Koma Echikoko Koma drinks andi achiribe Koko mangwana inopisa Yeah, we ready.